Magadi mama. Tiripo makadiwo munhu waMwari. Chichenyi. Mwana wangu. Magadi asikana. Sipedi makadiwo munhu waMwari. Varovere maoko mama nemwana. Mwana uyu anga ari mwana ari kwayo. Ari kuita sei? Ndikushamisikawo ndichiona zvinhu zvandiri kuona mubhegi rechikoro rake. Okay. Mune zvamakaona mubhegi rechikoro make? Chokwadi munhu waMwari. Makaona chi? Morning after. Morning after? Yeah. Morning after chi? Chi chinonzi morning after? Tablet inoshandiswa kana vanhu vapedza kuita bonde makusei. Kuti vasaite chi? Mimba. Matima morning after nechi? Nemakondomu. Nezvijira zvakangorembuka zvinenge zvatobva kushandiswa. Mubhegi uyu rechikoro. Nai masikana. Chinge chiri mumabhegi enyu? Handitozivawo zvakapindawo sei munhu waMwari. Mangoona zvamo? Ndakangoonawo zvamo makuseni. Imi mama mwana uyu munenge munomufarirawo imi? Ndinomufarira nekuti mwana aiteerera ainzwisisa. But izvozvo hamuchazvinzwisisa? Handichanzwisisa kana ndichishamisika ndichiona zvinhu zvakadai mubhegi rechikoro. Chii chinodarisa kuti mwana anenge achidiwa pamwe anopedzera avhura hombe? Morning after. Kutotanga kuinzwa panini. Now mama, ndine urombo nezvamuri kuona mubhegi remwana. But rakandibvunze zvakare mwana. Are you sure you don't know these things? Handizvizive munhu waMwari. Imimi mama, sei muchiti imi mwana uyu ndiye amunoitira mafavors kana makeki ndiri kuona pabirthday ari amaitengera but vamwe musingavatengere? Mwana wandaidisisa munhu waMwari. Kutoda kupfuura vamwe? Kudisisa kupfuura vamwe vese. Apa muri kuombera kuti chi apa? Kuti chi? Wovataura chokwadi. Saka now indoda kuchinjawo ndimbopinda mubhutsu dzevamwe vana. Amen. Yeah. So ndiri kuoneswa vamwe vana manje zvamaitira mwana uyu kuti zvamaimuitira ndo zviri kusaka vamuvenge. So vamwe vana venyu imi ndo vari kurwadziwa nemafavors amunoitira uyu. Saka ndo vaisa zvinhu mubhegi remwana kuti mumuvenge sekumuvenga kwamanga muchiita. Zvokuti ndakatarisa in the realm of the spirit, ndiri kuona pane mumwe mwana wenyu musikana muhombe uyu anonzi Nomsau ndiye atore chijira ndokunochifurira madziwa kudai, ndokupukuta ndokuisa mubhegi remwana kuti mufunge kuti chijira chakashandiswa pabonde. So nyaya iripo mama ndeyekuti uyu mwana haana zvaari kuita. Mwana anogona chikoro, mwana ane future, wandinoprofita kuti kana mumhuri menyu musati maana dhokta ndiye achava dhokta wokutanga. Hallelujah. Notenda munhu waMwari. But chimboendayo munobhalansisa semubereki nokuti vamwe vanava vakabuda muura hwenyu. Vakanganisa vashandisa nzira yakaipa kuti muvenge uyu nokuti vaita yekwaJosefu mubhaibheri. But chinzwai zvataura Jehovha. Musavenge zvenyu mwana. Paari kuti handachandoziva, hana chaanoziva. Zvese zvimapiri zvezviri kuiswa paari ndezvekuti mubhilive kuti mwana wenyu ane musikanzwa. Can I tell you a secret? Taure munhu waMwari.
uyo achiri mhandara asati amboziva. Notenda munhu waMwari. Simuzama wako mwana wangu ndikunamatire. Uyu mwana uyu itai kuti asabirwe destiny yake. Asawane chinomulimita chero zvodii. Asi ndinonamatira muri batane vakure vari pamwe chete nezita raJesu. Amen. Chero kana uri kwauri ikoko, nobody can limit you. Even the devil himself cannot limit you. Your siblings will not limit you in the name of Jesus. Shabadara. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziba zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Bwina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhlaka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate chayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.